Era mambo mtasa. Kamera mbeto mapenda sana mambo mtasa. Shi zazo bichokwadi. Nganza tawari bichokwadi. Kanye kuchaba kwa ni moshi. Kanye panja pala ni moshi. Marari matsiro. Mari ka tsiro. Amsore mambo mtasa. Ministra ndonzi abisha mtamangira. Ndakauya pano nemhosva yangu yemunda naanaka bvunza. Muna June gore rapera takasangana naAlan Kabvunza masabhuku munyokupa nematakshop anorengwa ipapo. Alan Kabvunza airenga takshop. Alan Kabvunza airenga takshop. Achirenda takshop ipapo akazouya kwandiri akakumbirawo pekuisa takshop. Ndakawirirana Alan Kabvunza kuti taizokwanisa kumupawo mameters anoita 5 meters by 5 meters pedyo nematakshop amusha wedu. Takawirirana Alan akatanga kuvaka takshop yake. Takagara takazosangana nedambudziko rakanopinzawo mataredzi mosva kumutasa Mega City Court. Ndasangana nedambudziko iri, Alan Kabvunza akauya semunhu aida kundibatsira. Dambudziko ndapombedzerwa mhosva yananga ndapombedzerwa. Takapinda mataredzi mosha aingonditeera apo neapo, achinditeera apo neapo. Ndikafunga kuti munhu ari kundibatsira. Patakapinda mataredzi mosha, Alan akauya kwandiri akanditaura takanga andibhadharira mari kumataredzi mosha. Zvikandinetsa kuti mari yataurwa yacho andina kuzwa ndeizi. Ndakabvuma zvakanga ataura. Akati usanonetseka ako nezvauri tiri kutaura nezvazvo, mari yandabhadhara iyi 450. Asi mari yandabhadhara iyi unokwanisa kunditi pawakanipa patakshop pa 5 meters by 5 meters unokwanisa here kunditutsirawo pekuisa chimbuzi, because handina nzvimbo yekuisa chimbuzi chinenge gadhini kekutema muriwo. Nekuti ndaende padambudziko. Ndakataura naye ndikati zvakaipe kutende kwasabhuku tinoona sabhuku tiwataurire nyaya yedu iyi. Ndikana Alan hazvina basa handiti kwasabhuku takamboendere nenyaya yetakshop yedu yati zvasiyana netakshop kaizvo. Zvikanzi hatinozwaona sezvo tichangoramba tichidzika tichienda koudai. Takapfuura nepa wanoita zvekusaina masiginja emaafidhavhit. Tikabva tanyorerana 8 meters by 20 meters kututsira pane 5 meters by 5 meters dzakanga tambopanana patakshop. Takaenda kumba zvakanaka. Tikadzoka tikapinda mumataredzi mosha. Nyaya yemutasa Mega City Court yakafamba ikasvika pakupera. Yapera ndakauya kuna Alan tiya tinogadzisa nyaya yedu yechi paunoda kuti ushandira apa. Alan akatanga kutsika. Ndikati wona vashamwari nyaya ipo ndeyekuti iwewe chauri kurambira kuti tiende kuna sabhuku chii. Zvinhu zvakandinetsa sakatanga kuona Alan akatanga kutopisa munda, akatanga kugobora mabhanana, kutanga kutema miti. Zvikandinetsa zvikandirwesa hana. Ndikati kuyo zvikazi wakanditengesera munda, wakanditengesera. Ndikati ndotengesa musha ini, ndikatengese musha ini nenyaya yekuti pakutanga ndakutengesera takshop. Handiri pekuisa takshop 5 meters by 5 meters. Zvichienderana nekuti right now urikutoda kutengesera musha ne 450. Ausina kutambidza mumaoko, yautavabhadhira kudaro. Zvakandinetsa ndikaenda kwasabhuku. Ndikanotaura sabhuku ndozvandikusangana nazvo. Sabhuku akanditaura kuti nyaya uritaura iyi itsvakwa ndiri handizive, because aunongouya pakandiri kutaura nzvimbo yauri kutengesa. Wakanditaura kuti mukomana wayo akumbira pekuisa takshop, ndozvandinoziva kwauri iwe. Takagara, mukomana akaramba kuchera. Yatovhunduka izwa mukomana kutanga kuti achigobora mabhanana angu meyadhi. Ndikati ko chii chiri kuitika pane munhu uyu? Hana yangu yaruwa ndiri mukati memba. Ndikati ndoita sei manje? Ndakaenda zvekare kuna sabhuku. Sabhuku akati nyaya yako kuenda kumapurisa idzi. Ndakaenda kumapurisa zvikandine mapurisa nyaya yako ishamwarira. Hapana nyaya inouya kumapurisa, because mamiriro zvakaita zvinhu izvi ndezvemadzimambo. Unofanira kuenda kune madzishe nemadzimambo. Ndakadzokera zvekare. Ndikaenda kwaishe Samanga. Ndasvika kwaishe Samanga handira kugutsikana nematongerwo akaitwa nyaya. Ndakadzokera zvekare. Ndikati ndoita sema dambudziko iri muri yese yakanga yakundipopotera kuti ndakatengesera munhu musha. Zvikanzi urikutengesa musha wacho ndewako here? Ndikati ina handisi musha hausi wangu, ndakanga ndiri padambudziko. Ndakangoti iwanawo pekuti ubatsika nobhizinesi rako rauri kuita. Zvinhu zvakandinetsa kuti muri yakatanga kundipopotera. Ndikasvika kuti ndoita sei?
ndopandakaya kuno kwamambo Mutasa ndikakumbira mambo Mutasa ndikati mambo Mutasa ndauya pana pane chimwe changu ndozvanyii kana mambo Mutasa unonyorerwa masamanisa wozouya mumataredzi mhosva asi pandakauya kumataredzi mhosva kwanga paine zvinhu zvaiitika here ndinofunga kuti mamambo Mutasa here because mazuva akazomboita achichinjwa chii asi akauya musi wa5 November panapa tivadapiwa zuva remusi wa25 February gore rineri then pakachinjwa mukomana uyu tiri mushishe kuti fambise nyaya iyi mukomana akazosungwa nenyaya yekutengesa madrugs pamatakshop paya saka mukomana asungwa nenyaya yekutengesa madrugs nyaya yakabva yamira tikamirira kuti mukomana abuire muchitorongo anenge akatongwa anasotonga 4-5 months takangomira takamirira mukomana paakabuda takasimudzira nyaya yedu tichiya pakati pamberi pedare asi ini pakutaura chokwadi handina musha wandakatengesera munhu because musha uyu une zvirimwa zvakatowanda zvisingawete 450 pane dzimba dziripo pane miti yakanga tanga kutogobora pane zvinhu zvakawanda sereki asi handingakwanisa kutengesa musha ne450 asi nekuda kwekuti iye akanditaura kuti andibhadharira mari kudare redzimhosva ndakanga ndatambira zvari achiti anowanawo pekuisa chimbuzi saka pari zvinezvi ndakauya kwamambo Mutasa nenyaya iyi yekutrade yacho iyoyo ari kushuvira mukomana uyu kuti anzi ndakamutengesera 180 meters by 200 meters haipo papamusha pacho saka zviri kundinetsa kuti akanga aiwana papa ende paari kurima pacho akanga apegerwa naye kwasabhuku handira kuenda naye ari kungorima munda edrando saka zviri kutondinetsa kuti toita sei ndatendama dzimwe dzacho dzinotobata imi dzimwe dzacho dzinotobata imi imimi hamuna simba rekupa munhu pekuitira commercial business anopa munhu pekuitira tuckshop pekuitira store pekuita bottle store pekuita chii iMutasa Rural District Council chete imi hamuna simba iro ende zvinhu zvese zvamunotaura zvematuckshop nechizvi hazvingoiswi pese pese ba zvinoiswa mumadesignated areas kunozikanwa kuti pakati pane business center pakati pane business center pakati apa ndo panoenda matuckshop anoenda kana uchida kuti tuckshop unoita application kukanzuro kanzuro yoyayo approve kuti hapana kwanisa kuita chii tuckshop because mi kana makutomezhera munhu 5 by 5 meters simba racho rekumbomezhera munhu 5 by 5 meters mamaripiwa nayo ndo chekutanga izvo chechipiri ndechekuti pane mubvunzo wangu ndipo kuti munhu haangangouyi wobva asvika kutaura kuti ndandi kubhadharira mari kukoti mari inosvika ku$450 zvazokonzera kuti imi muzofunga kuti pa$450 ati akachikubhadharirai muhamafunga kuti ndikakupa futi 20 by 80 meters zvinoenderana saka mukubvuma kupa munhu 20 by 80 meters dzamukutaura zviri kuratidza kuti manga mawirirana nezvaakataura kuti ndandabhadhara kukoti 400 toda kupedza naye obva agara pasi tozosumudza munyamubhadhari ndiyo chanditaurira mubhadhari wanga wachibhadhara iwewe hauna munyaya kwamijastrit hauna chii wakarubhadhara yei mari toda kupedza newaguva kuti imimi kuti makazomupa 20 by chii yamakati mokwanisa kuedza 8 meters 20 by 8 meters yanga iri kukomba nzita chii angatanza andibhadharira pakutanga katanza andibhadharira bheo akandita andibhadharira bheo imimi makabhadharirwa bheo here kwete saka kana ari kuti haana kubhadharira imimi makazviona kuti hamuna kubhadharirwa bheo asi munhu wouya kuti ndakakubhadharirai bheo imimi wamamupa land yechinhu chaasina kuita 20 by 8 meters saka 20 by 8 meters yanga iri
akazoenderera mberi achitanzi mari andakubhadharira kukoti waona ndakubhadharira mari zvizoda kuramba angasaidi kutaura neni because pandakati achibvudza kuti kukoti baba wakati akubhadharira mari yebheo handiti ndozvakataimimi mukati bheo havadi hamunabhadharirwa bheo ndakazozongorora masure because pamwe makambosungwa here zvekupinda pamukati after court handina saka bheo because court chekutanga kuti uzobhadharirwe bheo unofanira kunga wakapa nemhosva wobva wapinzwa mukati wobva waizobhadharirwa bheo ndeyekuti ungobvumidzwe kuti uzotongwe uchibva kunze chete. Saka ini kana musina kumbosungwa musina kumboita sei, asi munhu wouya woti ndakubhadharira mari yebheo imi wambati ndakupa lendi aine ichimbogara iyi basi sumukai bambo chokwadi tichataura yes bambo makadini bambo makasimba nditandiitwa Alan Kabudza relationship yenyu nababa samutamangira yakambomira sei, makazivana sei, munozivana sei, munogara sei? Relationship yangu inini na Abisha pakugara pastori iri pakutengeserana kwekugara. Mushure mekunge inini ndichigara pamatakshop ari village ndo pandaigara ndauya 2022. 2023 Abisha akauya pamatakshop panzvimbo iyoyo yandailoja inini, akati iwewe ndiri kutengesa nzvimbo yekuti uwanike kuwakira nekuti munomu muvillage uri kuita zvekuloja nekuti ndailoja. Saka kana uri kuda pekuti iwewe uisewo takshop yako, ndine nzvimbo yandinokwanisa kukutengesera kuti uise takshop. Abisha ataura izvozvozvo, ndakaenda naye kwaSabhuku. Sabhuku ndauya ndiye akaenda neni naye. Uyu ari kuti ane pada kutengesa pekuti ini ndikwanise kuwakira musha wangu kuti ndigare nekuti ndizogara pamatakshop. Sabhuku akati zvamataura ndazvizwa, ndiri kuuya ikoko ndoona nzvimbo yacho yoda kumisa. Nzvimbo izvesho yakatarisana nematakshop yona. Sabhuku obva aona nzvimbo, taita saizvozvo Sabhuku aona nzvimbo. Sabhuku akanditi inini iwewe zvawapuwa pekutengeserana naBishapa, ndiri kuuya nasekretary nedare rangu toona nzvimbo. Sabhuku wakauya nasekretary nedare rake wakaona nzvimbo, tobva tazoenda kumba kwaSabhuku naAbisha. Sabhuku akanditi kuti ukwanise kutanga kuwaka apa ndiri kuda mari yekuti wamugari wemuno. Ndakabva ndabhadhara mari yekutanga yekuti ndapuwa nzvimbo naAbisha. Ndakabhadhara $80 ndo yanga iri yekutanga kuna Sabhuku. Ndobva ndaenda ndisati ndawaka ndisati ndagara ndiri kungoloja naAbisha. Takabva taenda kwaDC, tobva taenda kwamutasa. Taenda kwamutasa takasvika kuitirana mapapers ekuti declaration form ndekuti iye anditengesera pekuti ndigare. Sezvazvataura naSabhuku kuti uyu munhu uyu akasike kutanga kuuya nevanhu panapa achivatendera kuti ndakutengesera apa, ozopedza ozoshandisa matare edu kuti je atibatsire kudzinga munhu uyu kuti aone kuti kutengesa nzvimbo. Saka handisi kuda kuti ugare ipo papo musina zvamaitirana naAbisha. Ini ndazviona asi ngai munde pepa ramunozobudira mangwana. Ndobva taenda patapuhwa pataitirana declaration kwaDC, ndobva akatanga kunditengesera. Makatengeserwa makapiwa pekugara here kana kuti stendi yetakshop? Ndobva toda kuzwa. Ndakatengeserwa stendi yetakshop. Ndamubaranidza kuti pekugara. Ini ndakazopera chekugara. Zviwe chinhu chimwe. Anditengesera mundo yezi stendi yetakshop yange iri nzvimbo yakapima. Ndatenga nzvimbo iyeyo mwedzi yarutaura yapa iye Sabhuku sehumbo kudarika haisiyo mwedzi iri pamapepa nekuenda kwataita kwaSabhuku. Wakazoti tagara anditengesera nzvimbo zvesho nzvimbo dokoka. Wakanditi kana uchibuda mumba mako iwewe andidiba kuti ukutsike kustendi kwangu uchienda kuseri kwemba yako nekuti kanzvimbo kako aka kadoko. Saka mino toilet uchaita sei? In for sure toilet handisina, ndaitoshandisa toilet yeruzhinji. Wakabva auya obva ati ndava kukutengesera futi pekuti uise toilet, obva anditengesera pekuti ndiise toilet. Tobva tanyorana futi pasi muguru panamba mari yake, mapepa acho aripo.
Tanyora pasi kuti andise toilet. Wakazopedza futi Abisha. Obva aenda futi neni kuti ndine munda wandiri kutengesa. Wamunda wechitatu. Wakandiratidza minda iri 3. Munda wananga kugomo. Obva aita garden. Obva aita munda wanga wakagurana nemunda wandinogara. Ndikati ndina ndigoni kutenga garden. Ini ndiri kugara panzvimbo yakamizwa 5 meters. Nokuti panhu pandoda ndipe kugara. Saka garden ndigoni kutenga garden nokuti handina pekugara. Uyu munda wechipiri wataurawo 3,500 euro da. Inini handiyoniba. Ini ndiri vhenda chitengesa zvinhu zvonipa tese every day. Saka 3,500 kuti nditenge pekugara handina. Uyu wechipiri wataurawo zvataura zve450 ari kunyepa. Munda pamwepo wese mari yandakamupa $700. Wakati 450 plus 250 yobaita 700. Takaenda futi kwa DC. Tobva taenda kuitana futi preparation 2. Vandaenda kwa Sabhuku naye. Sabhuku akati pawaigara pamatakshop iwewe wanga uri kuloja ukapuwa pekuti uise takshop. Wanga usingakwanisi kuti ubhadhare mutero kana kubhadhara mutete wekuti uri mubhuku nokuti undofanana ndakagara pamatakshop. Asi izvozvi zvitavakukupinza mubhuku. Saka mubhuku mawakupinda ndinoda $100 tokuisa mubhuku kuti wamumunda wane munda zvoroti wakutera munda wakutera kukanzo. For sure ndakabhadhara $100 kwa Sabhuku. Sabhuku akatambira mari yona. Ndaona uri pana paSabhuku wacho. Akandisa mubhuku. Ndikabhadhara mari yekulenzi, ndikabhadhara mutero, ndikabhadhara mari yemaganzo. Sabhuku anga anditambira kuti wamubhuku. Akauya akaona nzvimbo, akauya akaona mugano. Abisha ndakaenda naye kwa Sabhuku kasingaperi. Pachitiko chese pandisina kuenda naye kwa Sabhuku. Pagomba retoilet chete rakanditengesera. Asi pese pakanditengesera pekuti ndigare. Wakanditengesera. Zvari kutaura zvokuti hazi ini ndakasungwa. Iwona wakomanawa utagara akatanga kundirwisa. Achiti iwewe ndinoda kuti iwewe aenda nenyaya kwaSamanga. Kwaishe wakasvika achitaura nyaya yesematauro aiita. Akati inini munhu chandiri kuda paari ndechekuti ndinoda kuti andiwedzere mari. Ndekuti ndo nyaya yachataura muno kuti uri kuda kuwedzerwa mari. Nekuti uri nditi mundo ndakakutengesera nditope ite 3,000. Nekuti umwe ndakatengesera 3,000. Saka wakazoenda kuna Sabhuku. Obva waiti Sabhuku ndinoda kuti ndibvise munhu uyu. Mundibatsire nedare renyu ndibvise munhu kuti isomwe munhu. Sabhuku atazviti. Mumasuro akanga ambouraya munhu. Kwa hoti wedu. Auraya munhu obva atengesa munda oya. Atengesa munda. Munhu atovaka zvakaitwa panapa. Apedza kumbadhara kuda munyaya dzake dzedzi. Wakabva adzinga munhu uya. Munhu anga ari kukwasha kuti hanzvadzi yake. Munhu obva aputsa Zimbabwe aenda. Nokuti anga ari mukwasha. Inini wakarepa maikuru wake uyu. Wakampindira usiku. Apindira maikuru wake obva akadza mukomo wake. Ndopa mazwa atonyeye kuti kupolisi akambadhara ndero. Pandoti ndakambadhara bhero pachasupa dzeni kuti iye haana kubvira apinda muusungwa banga kuti wakazoona kubudiswa nebhero application yacho dzati yabhadharwa ndiani. Achibva kwari wakaenda padisi kucourt straight. Saka zvoreva kuti iye haana kupinda muusungwa kuti wakazobira nebhero application yakanga asina kudini kuziva kuti yaitwa nani. Ari pamaikuru wake mari yatakamupa ndo mari akashandisa kukoti kwamutasi kuti abhadhare mari dzake zvaidiwa ipapo. Saka akazodzoka kuna Sabhuku akati inini handinawo yamari yeuyu boy. Mari yake yakaenda kukoti. Saka inini ngandiwedzere mari. Akasandiwedzera mari ndichashandisa matare kuti ndimudzinge. Ndosamaona auya panapa nhasi. Panhu pandiri kugara Abisha wakanditengesera. Andaifunga kuti pamwe uri kuya achitaura zvimwe wakandirendesa akazona ndawaka kana kuti ari kuti ndakabva kurwendo rwekure ndakasvika munhu aripo. Pandaiwaka mambo uyu munhu uyu paakanditengesera ndo pandakawaka ndo pandiri kugara zvino izvi. Mabhanana ari kutaurawo akanditengesera mbiri mabhanana. Ndiye aitochera makombo achisima chimbadhara. Ndikasima ndikawaka mvura ndakatanga kuwakisa ndaitora pamba pake. Achindishaja dola pamugomo iri pandaona ndipedze kuwaka nembira kudini yekushadwa dola pa 2 buckets. Ndo pandadhonza mvura yangu inini pandaisa pamba. Ndadhonza mvura yayo kuti waita wakagara pawaisa mvura ino ndo watoshandisa pamba pangu unoshera mvura pamba pangu. Warundirwisa dara nemusota wakarabvisa mvura nokuti yake mapombo akazotengesa. Itoni tsika yake kuti kana akaita mhosva unoshandisa leni kutengesa munda ozovhara. Kumashure kwangu inini akatengesa minda 3. Ini munhu ndakatozotenga ndo 3.5 negarden asaka kutsotenga garden isina pekugara. Saka minda ndakatengeswa naAbisha ndo ine matsamba nemari sisi kubhadhara mutero kuti tadzauna ndamubhuku ndamugara munzvimbo. Saka andina pandinoti Abisha zvari kutaura zvekuti asi ndakamubhadhara mari yeuyu mari yake yese ndakamupa cash. Iye ndiye akazonga kubhadhara mari dzake kukoti. Iri kuti ndakanga ndiripo. Nyaya kuti azi inini ndakapinda muusuku ina ndidhakira nabata chinodhakaba.
ava ndo vakatombo vari kuronga zano rekundisungisa nyaya yakandisvesa mudzango yemanje vori vanga uri bhemapanje pamba pangu izvi mambo imba ndiri kugara inini andakavaka pamberi papo haina magirazi vaine french door nekuda kwakewo una achiputsa mawindi ibva panapa ibva panapa zvikaramba chashamisa matariro andibatsiri kukubvisa ndoisa umwe munhu aundizivi tsika yangu inini ndiri musouth africa saka itsika yangu kuti ndikubvise tete wake mai romeo akagarapo uyu patakatengesewa munda wakanga aripo akauya akazi mai romeo ndatengesera uyu pekugara nekuti uri kuroja mutakishop ini chiri chokwadi chendairojwa pamatakishop asi mapo ndo ndaida pekugara ndine mhuri ndakabvuma kutenga mundo ndakatengesewa ndo ndandisira pekugara. Ndetema Romeo. Magona tarehe. Ndarizo. Munoti ina rozari baratawa. Asi pakaitwa transaction iyi manga mumunipo. Topwa yakaita dhandiriso. Asi inini ndakabvunza kuti zvinoita here kuti muuye kuwanga takishopu muyadhime munhu. Isusu takasiwa nevabereki vedu panapo kuti tigara ndapekugarapo. Aisiyo nyaya babaro uyu. Nyaya iripo tete ndeyekuti pakataurwa nemurume uyu hanzvadzi yenyu achiti ndapa uyu pekugara mamuripo here? Ndandisiripoba ine ndakazondosanganawo nawo aiti tirubva kwacho asi ndandisina kutaurirwa ndisuziva chiro ndandisuziva chiro but saka makazoziva sei kuti uyu wapihwa pekupatacho pevabereki wenyu pemakasiyirwa? ndiyangati yeuri kuti wataurirwa here kuti ndacheserwa pakataishokwa ndikati maona zvaita here. Alright. Nopakanaka. Ndazva Azari egarai titoita kutotsvaga zvinhu. Mambo emusungai. Mambo emusungai. Pane nyaya dzenyu dzataurwa. Ndisaka muyefa mbozwa kuti dzakaita gore ripi. Pataurwa nyaya yekuti makauraya munhu igore ripiro. Hapana ndakauraya munhu Changamire. Hapana ndakauraya munhu Changamire. Kupazi makarepa munhu. Handina kurepa munhu baba ndakadzinda ndakapomedzerwa mhosva yandakapomedzerwa Changamire wangu ndakapomedzerwa nemhosva ipepa racho repa rakapepikoti handinonge ndanzi ndakabada nyaya makaita rini? Yaitwa rini? yakaitwa gore rapera. Gore rapera? Gore rapera naJuly. NaJuly. Saka sei mazoenda kutora court extract zuva rimwe zuva? Ndakatomboenda kufambira nyaya yacho kumapurisa ndozoti zvakamira sei ndibva ndaona zvakatadza handakwanisa kuwana court extract kumapurisa ndikazoti ndifambe ndichibvunzawo ndaibvunzawo kuti ndozvifambisa sei kuti ndiwane mapepazi kuti mhosva yangu yakatongwa sei. Panyaya iyi payakapera judgment payakapiwa hamunapiwa judgment? Takapiwa judgment but nekuda kwekuti yaindinyepera kuti hanzi akanga ndibhadharira bhenu sikasonzwisisa ndipandaichaka haisiyo nyaya. Nyaya yakakuendesa kukoti ndeyechii? Ndeassault. Ndechii? Assault. Assault. What type of assault? Pamatimu ndibasa zinazonzwisisa zvangu assault yakamira saka ndangoti assault. Iyi yenyu inonzi indecent assault. Okay.
mukada kungoona nekuti assault indecent assault iri ureve indecent assault saida makapinda mumba memukadzi wedu handiti musina kupfeka hembe yekumusoro kana kuti makapinda muri mupushu makapinda makarembedza handiti ndosaka mhosva yenyu ruzi indecent chi assault hazvisi kuda kuti makachaya munhu mumba makana chibhakira asi zvamakaita zvakafanana nekunge makarova chi kurakidza munhu zvaasingafaniri kuona and because ndii ndichita judgment because izvi zvoti macourt extract zvine tutsotsi zvakawanda because mukasvika mukaita zvomunoita ikoko senge mataurira muri kundiita mukasobhadhara mari kwadaira mari dzenyu hadzimbokuda kuti dzamamubhadhara kodi dzadzidzi mari dzamamubhadhara kodi ma700 450 anga ambori yei mari dzomuta dzakawanda wanda pa 450 700 chichi dzamamubhadhara kodi dzadziri dzei ina handitodziziviye ndiyakati akandibhadharira murumo murumo ndiyakati akandibhadharira ina asikatozipa bhadhara kumari ndosaka ndakada kuzozvitaka uyu ari kuti handina kumbenda kubhadharira chinhu kukoti asi ndaikupai mari imimi muchiobhadhara chii mega maiita zvinhu magemu yamaita asi mari maipirwa nemukomana imi hamuna bvira mamurisiva mari nemunhu handatorangana ndikapeni murumo munoziva chinhu chinonzi affidavit munoziva here pambushi chinonzi affidavit kunyora affidavit kuti ai abhisha azani mutamangira do hereby solemnly declare that I chakat muhamaenda neaffidavit here muhamaenda kuti pamberi pacommissioner of oath muhamazi ndizvo here mukuru moti hongu muzisaina apo muhamasaina commissioner of oath ovati d munochiziva here chiro ichocho hongu mambo wangu hamuna kumbochiita here chinhu chicho takachiita asi ndati babo hamuna kumbochiita here hongu takachiita makachiita handiti saka kana makachiita munomire pamberi ava muchinyepa zvamunoziva nyaya iripo mambo wangu ndeyekuti maextrage yakanyorwa nemurumo hatisitaura nenyaya extrage tiri kutaura nenyaya affidavit makanyora affidavit kusaina kuti wawirirana nezvawadini zvakanyorwa ipapo hausaini kana usikuwirirana nazvo kusvika zvauri kuda zvadii zvanyorwa saka imimi chamuda musikuwirirana nacho chii makasaina chandisikuwirirana nacho mambo wangu ndechekuti mapepa akazonyorerwa because mapepa ayo zvatakanyora nemurumo hatizoziri kuenderana nezvo tatikatawirirana affidavit parinosainwa parinopedzera kunyorwa panobva pavhazora hamusaini affidavit risati rapedza kunyorwa and the commissioner of courts haadhindi affidavit risati rapedza kunyorwa saka imimi muruti rakazonyorerwa kupi apapi nani hana chikumbira bvunzo achangamirira mirai da kuerengerai chinhu wai handina mataffidavit makanyora munoziva hamukumbiri mborona ini bvunzai zvadopindirai zvadobvunzai muda kuonei chamuda kuona muda kuonei inoda kubatsirai bambo kuti kana muda taumbavhaka musazobva makanyora pasi mazwa here bambo kana muda kudzita umbavhaka musazobve makanyora chii pamakaita ye 5 by 5 makanyorerana
Anyorana hongu. Makanyora ndizvo. Hongu. Ndizvo here. Aya Bishop Mtamangira 50075524R50. Residing in the village, do hereby solemnly sincerely swear or declare the following: that I have sold my measured piece of land to Allen Museti Muwengba for $250 and paid cash. Measurement of the land is 5 meters by 5 meters, which gives us 20 square meters, 25 square meters. I make the above statements conscientiously believing the same to be true. Signed. Muswa 13 June 2024. Pamberi person Baba, the priest in charge with St. Francis Anglican Church. Baba Nyatsatsa. Ndizve? Thank you. Saka pa 250 makabewa. 250 Makabewa. I, Abisha Mtamangira 50075524R50, residing in the Munyuki village, I do hereby solemnly and sincerely swear declare the following: I have sold a piece of land to Allen Mzeti Mwengba 5007917804. The land goes for $450 and paid cash. And measurement of land is 180 meters by 200 meters. I make the above statement believing the same to be true. Signed 29 July 2024. Signed before the priest in charge, St. Francis Anglican Church, Baba Nyatsatsa. Ndizvo here? Handitenderani nacho mambo. Hamuna kusaina here affidavit. Pepa iro inini handina kusaina because pepa iro dai randakasaina ndoziva kuti pane 8 by 20 meters zvona ndakasaina. Tonomubvunza kapristo. Right. Izvo ibambo. Pane zvinhu zvakawanda. Mufundisi ari kwenu? Ari kwenu panapa? Because bambuka kana muchiti mimi amuruzi 20 by chi apa muruti chii chakaitika muri pakawedzerwa mazero Ndikuti pakawedzerwa mazero nekuti dai pakati but still nyango pakawedzerwa zero 80 meters hazo ngochiti kuita 20 meters 18 meters tikawedzera mazero pana 180 panosara 18 pakawedzerwa 1 tikabvisa zero pana 200 panosara 20 pakawedzerwa 1 ana wazama kuzatuza pamwe pacho pamwe ngatisapedze chii ngatisapedze nguva kana muda kuita reverse deal moita reverse deal motaura murume uchamwata kuita reverse deal mowirirana unodzosera mari yani yake than trying to be claim. Musi wa 7 December 2024 makaenda kudarikeni kwaichisamanga hongu nenyaya yemunda hongu na Allen futi ndiyo nyaya iyo right ichesamanga akati chii akati munda ndiwo Allen Abisha siya Allen ashande nzvimbo yake iyo makawirirana uye regedza kutengesa ivhu ndizvo Abisha siya Allen ashande nzvimbo yake iyo makawirirana uye regedza kutengesa ivhu. All land belongs to the state. Ivhu rese ndera president. Ishe sabhuku mambo macustodians chete.
a land. They look after the land on behalf of the president. Ndizvo handizvo. Kutengesa ivhu inyaya inonzi fraud. Munenge matengesa ivhu rapresident ramusingafana kutengesa. Mutemo weivhu kuti sei haritengeswi. So it becomes a criminal issue. Kutengesa ivhu, kutengesa land. Imwe nyaya yamutori nayo. The fact yekuti matovhuma kuti pa $450 ye 5x5 ye $250 makapiwa. Zvikureva kuti tsika yenyu bama yekutengesa ivhu. Uya nomuoko ndiani? Simudzai chete. Uzwe zvakanaka. Inini ndiriwo hanzvadzi yake ndinotera mashure make ndinozi Melody Mutamangira. Saka zvese izvi zviri kutaurika apa handina charanga ndichimbozwaba, kuburikidza kwokuti Abisha Mutamangira uyu takaberekwa tiri mumhuri imwe chete. Saka pamba panogara vanhu zvakaita sisi wangu ava vanoraramawo nemapiritsi, musoro hauiti zvakanaka. Pane vamwe varipo vari kuraramawo pamusoro pevhu iroro pamba patakasiyiwa nevabereki. Ini ndakaroorwa kuMozambique, saka takadaidzirwa kuti ndo nyaya iri kunoko. Zvobva zvandirwadza kuti saka nzvimbo yatakasiyiwa nevabereki zvaiya kupambiwa. Isusu tikafuka tabva kuvarume tinoenda kupi? Plaza sisi wangu ava vaitochema vachitoti tichaendepiko takutorerwa nzvimbo yatakasiyiwa nevabereki. Upfumi hwakasiyiwa nevabereki ndewemhuri yese. Nzvimbo iyi haisi yaAbisha kana paine zvavanga vachipangana hawo nababa avo. Ini handitovazivi kutotanga kutoonanawo navo panapa. Ivo ndofunga vatondiziva, handizivi kana vachindiziva. Saka takawana zvakakodzera kuti tikumbirewo Sabhuku Munyuku nechimiro chaanoziva pararamiro tinoita pamhuri yedu kuti pane varwere vepfungwa varipo. Vese vanatete vari panapa vakazomirira kuti mukomana kuti kaPrime Minister zvake yaiita kutengesera vanhu ivhu achitengesera vanhu paumba. Isusu tese hatisi kuwirirana nazvo semhuri kuti kana paine zvavakaitirana zvaidai zvaibvira taidzorera hedu munhuchi, nekuti vanhu ava vasingatori zvakanaka pfungwa dzavandorama nemapiritsi vanoenda kupi? Inini kumba kwomunhu kwandakaroorwa kubviri, kune vamwe vana mainini wakaroorwawo kwavo hakubviri. Saka pamushapo wandipo ipapapo. Saka vese vanatete vari panapa, vasharukwa vese vari apa vari kutofambirawo nyaya yechichemo chekuti kana zveshe zvakaitika tachikumbirawo edare kuti mutibatsiridzewo kuti uye murume uyu asakwanisa kutorera nzvimbo. Pane dambudziko revanhu vari kurara ipapo vari kuda kutobatsirwawo. Vamwe vanhu vari kunze vakatengeserwa, vamwe vanotengeserwa minda kwakurungobatsirawo kana paine dambudziko rawira pamhuri. Ongonzi rimawo apa uchimbopota uchitibatsiridzawo kuita sei kuchengeta mhuri. Vanotenga mapiritsi, vanobaya majekiseni kuti panokwidza hosha dzavo vaite sei vaenda unobatsirwa. Mari vanenge pasina, saka vanhu yaya vanopota vachiita sei vachitibatsira. Inyaya iyi ina hatombozvizivi ava kuti vane umboneni here kuti wakambondionawo here panyaya dzavo dzavaipangana. Alright, izvai chiripo tete. Munhu munofanira kunga muri kubatsira ihanzvadzi yenyu, nekuti hanzvadzi yenyu ndiyo mbavha, hanzvadzi yenyu ndiyo horomoni. Inotengesa zviro zvisiri zvayo. Kana ichitengesa zvinhu zvemhuri haikonsulti vamwe vana vemhuri. Kana achitengesa zvinhu haasi kukonsida kuti pamba pane vamwe vana vari need of that land. Ari kuzvifunga chii? Iye haasi kufunga wake. Because nyaya irapo iri very clear. Kana pari pamusha pana mai nanababa, uyu ndobva atengesa without the consent of the family. Itori mhosva kumhuri yainayo yekutengesa munhu chinhu chedzinza, dzinza risingadi risingasiyi. Ende munhu ndandichida apa ndisabhuku aripo sabhuku ngauye sabhuku
Sabundoga. Dire India ni sabur. Jinda kuma na shemu ya. Oh India. Ini masalah. Alright. Talk more there. Talk more there. Imnozanwa. David Munyoko. What's David Munyoko? Right. Because akapiwa power of attorney yokumirira sabhuku muyungu kana sabhuku Israel asipo. Amfrema. Yes. Uyu wakamiswa basi. Ndishe Munyoko. Nekuri waitwa munzvimbo medu. Kugarisa vanhu mastendi mari dzacho achidya Ishe Munyoko anga asingazipiwi. Saka uyu wakamiswa basa ndiShe Munyoko. I'm afraid we did talk more. 0778. Because kana wakamiswa basa David Munyoko. uri kuziva kuti wakamiswa basa kuti waya kwaita apa imhosva taikudaidza sewitness asi apa wauya semumiriri wasabhuku ndiri kuda mumiriri wasabhuku handiri kuda witness handikuritira tsamba ikai ipower of attorney kana risati rachekwa muridzi akapa tauchitoti atori kana ri kutosara robva ratosara panapa Amfrema. 778. Makadini bambo gwindiri bambo right ndi mambo mutasa ndikati mukwambo ndizwe kuti uvhinye apo alright ndazwa mukwambo ndine nyaya panapa izvozvi amuri kutuma achikubatsirai basa renyu sasabhuku ndiani hapana ko Tokumo uyu ndi Tokumo muzukuru wenyu ndiye wamuri kutuma here ndiye saka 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 iyo zvapo anga kuramba nemabhuku enyu asi hamuchashandi naye ba hamuchashandi naye ka alright saka izvi ndiri kudare kune nyaya yana tamangira nakubvunza kabvunza saka wamatuma kwaiko kumirirai ndiani Devi ndiyo matuma bondiona Tokumo wauyo akati ndini ndiripo saka wairi wakamira pamberi pangu saka ndandobvunza kuti ndiani chaiye urudini
uri kusaidhira akabvunza ndosaka auya Alright, sabhuku. Ndiye akampinza kuti pabhuku. Alright, sabhuku wako. Zvinotamba yanga amakamuti iye afamba achikumirira ndiye acho kundofamba naye ndabva ndaitora. Ndabva ndakatora. Thank you. Mamugara ipasa. What did you say? Alright, Mati, what did you? Ndati ndakuzwawo nekumirira Ishe Munyuku nyaya Munyuku kumirira Ishe Sabhuku Munyuku. Aiwa kuzura pobuda parurimi kuti Ishe Sabhuku iri kuti munotozvita madzishemi kana zvizura pobuda parurimi munozvita madzishemi paarea pamugara inyika yemuzvari Ishe wenzvimbo iyi ndimanunu saka imunoita Ishe Munyuku munyika mamuzvarisa isusu nyaya yedu ndiye yakabvunza nani namutamangira ndo pane nyaya yedu munoziva nezvenyaya yedu ndinoziva kuti ana Mutamangira atori manext door wangu kubva baba aripo wakazotoshaikwa ndatokurawo ndamunhu akutoziva kuti manext door wangu saka vese vana Miriam wasimuka vachitaura vakati angokurawo pamwe chete navo manje kuti azotengese nzvimbo yevakwere nevakwere vari kukurirawo ipopa ndaona hangu zvisina kunaka nekuti dei zvaibvira hazvo zvaiva kuti uyu Abhisha agone kudzosera uyu mari yake wakwere wakasarapo osara waigarawo zvakanaka. No, because ine nyaya yangu ndekuti Abhisha paakatengesa ndepake here. Abhisha paakatengesa ngepababa wake ngepasekuru wake hapasi pake iye une kwake hana. Saka uripo pana wamwe uripo pana wamwe. Kune here umwe mukomana kunze kwa Abhisha? Mumwe mukomana umwe wakafa. Iye akafa anga ine mhuri wana wacho ndo vari pamba. Angari mukuru ndiani Abhisha naye? Muyo ndiye angari mukuru. Iye ndiye angari mukuru. Saka pamusha apa akanzi asari pachiwano kusara pamusha apa ndiani? Ndiye Abhisha wacho ndiye mukuru watipo zvinezvi. So in actual fact what it means is kuti pamusha ndi paAbhisha pakasiyirwa Abhisha. Todazwa zviri kiri. Hapana usiyirwa Abhisha ega. Inini ndiri hanzvadzi yacho yababa waAbhisha Wini. Ndakarohwa ngepadhuze zvino kana kuti mapiti yanga ari kuita Abhisha kutengesa munda aya haana mboti araboti tete tiri kutengesa munda kuzondozwawo Bakafa baba. Musha makausiya mumaoko aya. Uyu ndiye tete uyu ndiye uri kugara paumba Abhisha anga ari kubasa. Pakomana munhu akawigwa nhasi mangwana munhu anobvumurwa abvumurwa munhu pogoyiwa chii hembe handisi pakasiyirwa tete panogoyiwa hembe hakuna tete ndiye akazosara iona wana tete kuti asamusha tete kusiyirwa musha panowana komana imi zvakafanira kuti imi mamuda kuti murume wenyu mobva murume wenyu ngekusiyirwa musha kwamakabva. Saka uyu tete aisiyirwa musha wanakomana waripo sei tsvimbo dzakapihwa tsvimbo dzababa dzemusha dziri
tsvimbo dzakadzapiwa tete taizopiwa kupa tsvimbo dzemu wakazobva apa uyo manje mukomana uyu tete wakapiwa aibva apa uyu izvaitete chinopiwa kune murume ikapu yemvura yekugara nayo. Mukadzi haasaka varume zvekushupa ovhaenda kopa tete chii mvura tete obva toraenda bvuma ndaababakadzi handiti asi musha unoda kuzoturikwa mbariro unoda kuzoitwa kuti uda kuiswa panapa tinoda wanani wana baba iwe kana zviuda wana baba ndakuchipa uyu mvura ndiko unoenda handiti ikapu yemvura inaka noti uta musewe nepfumo negano zvemusha. Saka pamusoro uchangamirei ndosaka tati munomha mubvumiridoro hamuda vanhu vakadhakwa tinokuburitsa kunze tazvitaura pana mataurirwa panapa tichitanga. We are saying no to drug and substance abuse. Muno mudare hamubvumirwi chii munhu akadhakwa hamubvumirwi mudare mumba muyadhi inoyi hamubvumirwi kuna munhu akutengesa chii. Saka kwana tatombuti nyarara ndabvunza tete zvinhu zviri very simple. Chiwanu chiri very simple. Chiwanu chinoti baba kana afa aine vana vakomana tsvimbo dzemusha dzinopiwa kumukomana mukuru ari chii aripo. Kana mukuru akafawo dzinopiwa kuchii mudika nomuteera zvichingodii zvichidaro. Yes. Noti mimi kuti munditaura tazi baba wakafa abhisha uripo tsvimbo dzoenda kupiwawo natete dzemusha abhisha uripo. tete wakapiwa mvura ibvazo kapuzvi mai mukadzi wababa ndiye kwasanga akaita izvo. Noti tsvimbo tutaura nenyaya yetsvimbo dzemusha ndiye ana dzakapiwa iwe iye abhisha saka ichimidzi kuti abhisha ndiye chii ndiye baba yepamushamba ndiye muridzi wechii wemusha. zvino vana vangogari tichangamirei It's not an issue yekuti anogarika naye kana kuti agariki naye. Tiri kuti neubenzi hwake ndiye baba ndiye samusha. Ivo vangativa ibenzi samusha asi ndiye chii samusha. tanga tirikumbira kuti hazviiti here kuti izvozvo manje handikwanisi kuzvichinja kuti ndikupei umwe baba ndiye baba ari tinogadzirisa baba kuti aite baba chii ndo zvatogadzirisa zvese zvandikuita da kutoya kuti aone kuti responsibility yainayo as far as the family is concerned yakakura kusvika pari iye abhisha ndo zvanda kuti aone right. Izvo zvimanitaura makonsensi echo kuti pane vana vanorwara nemusoro wadai havasina kudi kwekuenda but abhisha haasi kuzviona izvo tikuti abhisha anofanira kudii kuzviona and ndokugadzisa kwatikuita iko. It's not about winning kuti ndawina here kana kuti abhisha chiripo chekuti tagadzirisa here dambudziko riripo because at the end of the day tutaura kuti chinhu chakaitika ichi izvi mandata anoshandiswa necourt of law kusungisa abhisha. Ndiyo evidence irapa yekutangisa kuti abhisha akaita zvinhu zvisikabvumirwi nemutemo wenyika. Kutengesa chii ndiyo evidence yaamo mukoti yekuti abhisha akadii akatengesa state land ndo zvinomusungisa. Anzi muzarizva isusu nyaya yedu manje haisiri pekuti chii zvakawanda yapekuti tikaramba totoendera mberi nenyaya yekuitonga mudare muno we are legalizing chinhu chiri wrong. Tiri kupedza nguva kudhiskasa chinhu chiri wrong. Andrew
Muweza kuzwa zvitwa. Ndizvo. Ndati tiri kupedza nguva kuunganira chinhu chakaitwa zviri wrong kuti titry kuchiita kuti chinake icho chisina kunaka. Saka nyaya ingora very very clear. Land haiti sei Tengesiba. saka nyaya irapa ndeyekuti chii anzani ndianizia kabvunza you need to recover your money kubva kunani kubva kuna Abisha sunga Abisha land haidi haitengesa anzo wakatengesa land ende land yawakatengesa takaitaisa kumhuri ine chekuita kumhuri saka iwo zvawakuita manje chidzosera kubvunza mari yake 250 plus 450 is 700. Yes. Pandakatengeswa naBisha ndakawaka ndakasima miti iripo maorange nenachis nerich mabanana more than 800 plants ndikadhonza mvura ikawapo pane imba iripo hombe ndokandasima miti iripo saka zvinhu zvandanga ndichikumbira kudari kuti ndinouya ndosubmita labor yangu nezvinhu zviripo zvandakaita izwa shamani dare rine nderechiwani uruzwa zvinoizwa dare rine nderechiwani dare rechiwani nderekugadzirisana nekutaurirana pachiwani isu zvatirichiita chete kuno mukana mwabudare kuno kuonesai kuti torai direction iyi kuti mugadzirise chii zvinhu zvekudei zvekunesa hatisi kuti tibva tatika kuti yafanana necriminal court kuti chibva tochibva matondodzi wakatengesa nechibva tobva iyi icriminal chii kuti asi tatokuhighlightira kuti zvamakaita izvi hazvibvumirwi nechii nemutemo andi tatoone right kuti izvi ndakabata zvandakabata ndokwanisa kusungisa uyo akasha izvi kutoti akatengesa chii land zvisingabvumirwi and in the process yekutengesa land iyo aenda kudini convenience chii wamwe wana mabeneficiary echii eland iyo saka my suggestion yaikuti iwewe handiti wakuenda kugara pasi nemhuri yebwana ukamatira wese wamuri kuona vari pati avo ndo mabeneficiary acho tete uyo wekumozambiki tete yawapi avo wana baba wese nana avo wese avo neavo ndo vanhu vakunogara navo pasi iwe chako kuteerera zvawakuda kuti vakubatsire nechemo chako kuti ndochiitawo sei iwe chikutaura kuti chiita zvakati chirapa chidai mudii mogarisa yes mambo wano watawata wachinyepa but at the end of the day suro muti hadi apa kuda kuti handisi akamirwa namyuki ndiani myuki yes wana mutamaki mazuva ngatete zvandazva chiendai ini sabhuku muripo imimi tete muripo handizvo chiendai mugari pasi nechii nemukomanawo newenyu mugara pasi handiti muona kuti mukomana munokwanisa kuita sei munomubatsirawo sei nengwani wani yakadii yakasangana naye asi kana maona kuti hazvichadii hazvisi kuita kana kuti hazvisi kufamba just let me know kuti hazvadii zvaramba handizvo kana zvaramba isusu taakuchiita zvinofanira kunga zvichiitwa unoenda kujeri uendei kujeri
kuti uya wakasweka pachi mari yake ndizvozvo kuti handisi kudai ndechekuti handisi kuda kuti uyu ashaire chaanobuda nacho pakaisa effort ndizvozvo apa akunyangadza ndipo manje murume uyu urubva atoti pese ndosaka ndati ikoko ndosaka ndoti kwakukupusa mapapiro anga ari kupiwa ndeabhisha ipapo manje kuti hapana Ngotaura hapana unokuita icho unokuita ndinotazomuita abhisha uya tochidzokai muchinogara nani abhisha nemurume uyu muchimuonesa so that imimi semhuri zvinhu zvenyu zvimire zvakanaka iyewo uyu semunhu handiti upenyu hwake humiro zvakadii zvakanaka ndotozwa ukazwa munhu utotaura nenyaya ye800 plans dzemabanana ndimo munhu wacho anga rutora iwoyo izi talking ndozvandikutaura kuti kana maenda manje maunogarisana pasi shamwari pawakadai apo pakadii zvati kurei kumhuri chidai apo chidai ichi chisiya kwakadai urikuzvizwa here hatidi bauzoitirwa nharo taenda ndinozwa ndirakubatsira iwo toda kutoti ngoti pamwe tinozoenda aibva amba wati karanganja ndosaka ndikutaura kuda kuti iwe ndibatsire chii todakubatsira iwewe because they've got nothing to lose nechekuluza ndiani ndiwe but tikuti tiri kukupai mukana kuti chiendai mugare pasi wokubatisa kuti no isu semhuti tatofunga kuti apa kusvika kudai kuchiguma apa chidai so that iwe uchengete chii imba yako netakshop yako wachisarawo wari chii semhuri wanewo mhuri yavo yakachengeteka sei yakachengeteka because wari yavo ndeyekuti isusu semhuri after wapiwa zvawapiwa isusu semhuri tine vanhu vakawanda vari pamba tine matambudziko ari pamba tabva tasara tisina chiro taapa mhene asi munhu akatipinza pamhene ndiabhisha asi abhisha ndikazwa kuti abhisha pakaya futi munhu ari kuya pana pachitaura kuti atengesa land mukati wapinda wakambopiwa onina chesamanga hauna kuteera iyo chinokupa kuti upinde mumba dzevanhu uri musipinda chii ndo panotangira ubenzi wachiro une mukadzi wako uri uri mukadzi sadaruva bamba handi mhosva dzekusungirwa vei mazwai bamba kadzisikai bamba kuitai munhu kwai handiti mai mubatsirei mubatsirei munhu panodawo kufunga muite sei mubatsirei kufunga asaiti kuengana nemhuri ngagarisana nemhuri zvakadii zvakanaka tumwe tumisikazwa tunzwa twake twakati wandei anoda kubatsira chii baba handiti saka mubatsirei mugara pasi nemhuri mumubatsira kuti zvinhu zvifambe zvakadii zvinhu zvifambe zvakanaka handizvo handine chichemo changamira apo pandisina kunyatsonzwisisa kuti rumbi dzaita nengoni zvimudzimai waabhisha mutamangira pandaida kunzwisisa pekuti mati vakabvunza ava tinovapa mari yavo 700 tozovati vava nepekugara here kana kukuvakanaya dati imimi nemurume wenyu maugara pasi nechii anatete nechii nemhuri yese naiye mukomana uyu uyu uchionesa kuti murume wenyu pamama akapa uyu handiti anokwanisa kusarawo nepakadii because ane investment yaanga aita pachipamo handiti saka tinenge taita very unfair handiti because iye akaita good faith asi kuziva kuti paari kutai good faith munhu wacho akutamba naye asi ishe vangu ndoda kumbobvunzawo ndikumbira ruregerero mabhanana aya ndini ndaitotumira mari ndichigara kunyamazi achicherwa makumba
ndibhadhara. Saka ndichazivi kuti ava vakazosima api mabhanana kuti ese akasimwa. Israeli iyoyo manje ndosaka tandichiende mugare pai magare pasi imimi ndichachibudisa kumbuti mabhanana yarunye pamunokoni kuita nenge yake haasi apera handiti imi iyanyaya ichi chindipai panopera mwedzi munge makundiparidza kuti masvika pano ndova ndizwa kuti uyu chii chaitika nenyaya iyi masvika pano because chaitika pane chekuti mumhangari ndiye mutopoli akabona nyachimene kuti mumhangari ndiye mupari wazvemhosva wobva amhanya koripota rinoiswa hatiti izvo munobaba nenyaya yani saka yake ndikuzadzisa izvo zvipera chienda mugare pasi mandeni mundipa kuti pamagara pasi mawirana kuti chinonjaita senjaita sei asi uyu mari yekutengesa land inonaka asinosungisa mutaurire murumwe nemi kana muri kuidyawo zive kuti kunguru yangozi pane mwana wangu uyu david munyoko hamuna kuzopedzisa kuti ane mabhuku ainawo ane mabhuku vanhasi tokumo ukatomira futi pamberi powanhu uchitaura kuti wakamirira chii wakamirira sabhuku israel munyuka yatomhosva inodzi impersonal kuzviita zvausiri mangwana singa isandi by monday ndichafonera sabhuku ndauziva kuti mabhuku ako hauna right yekuchengeta mabhuku kozvausi sabhuku basa rako rapera right